Saka ndakazotsvaga zvese yabva mukwano wanika usikanda muwani ndokuti ndizoura ndichimangaranya yangu ndakambogumira ipapo. Zvakaitwa rini? Ndakatanga kubata zvinhu musi wa21 October. Ndakazokwanisa kuziva zvese yabva musi wa9 November. Mane makore mangani marorana? Ndari 16 years ndiri mudzimai. Mune mhuri here? Tine vana vatatu. Mubereko? Tinogara muguku rekwaGuke tiri kudivi rekumaro. Saka kunzwa Sly ruzo rwakomera nemhosva yokukomera. Chokutanga murume aya kuona chisaura wako namata chipostori chakatika nekuti murume Munopinda chipostori chipi? masori. Okay. Ndamberi chigaga. Takakuita sechibvumirana murume uyu aida kuwana maziviro mukadzi wake kuti akwanise kugara nemudzimai wake wechidiki. Saka takazotibvumirana kuti murume uyu angadzivise mukadzi wake ndobva tichiwirirana nemudzimai wake. Mawirirana nini ndinozokwanisa kuzivira mukadzi wake. Saka takatanga kufambidzana nemudzimai wake tichibvumirana tawirirana tsiva ii. Saka tawirirana ipapo. Makatofambidzana zvechokwadi here kana kuti zvisiri chokwadi? Taifambidzana zvokuti kufambidzana sechibvumira chandaita. Makatofambidzana here? Taifambidzana. Makarara mese kangani? Hatina kurara tese. Saka maifambidzana chii? Wangotaura mafoni. Enderera mberi. Tafambidzana kudaro. Saka chakazoita chekuti murume uyu akazoona foto riri mufoni nemudzimai wake. Ndokubva achinditsvaga murume uyu. Ndokubva auya kumba kwangu inini aine vanhu vakawanda vaida kundirwisa. Zvokudai varume vakaenda wadai vaida kundiuraya vakati ndiuraya. Uzwa itore maweponi kuda kundirwisa. Saka vandirwisa ini ndakakwanisa kungobvuma kuti no inini sekuti ndinunurwe sematsananguriro nezvavakanga vaita ivo kuti mukasvika mubata murume chero zvamunenge makwanisa kuita. Saka vakazobvunza varume ava ndovanga vakuzoti ine nyaya yakufana speech. Handakabvandarana ndomirana kadaro. Makafambidzana nguva yakareba sei? Pasikamai tikangotoita pamuna September kupera kwaSeptember kuti mwedzi atova mwedzi kufambidzana. Muchingofambidzana pafoni chete? Tikafambidzana pafoni chete. Okay. Patience, tipo ruzo rwakomerera nenyaya yekutaura. Asi maidana naye? Amai, tati maidana naye. Maitaurei pafoni?
maitengesera namazeti saka tiudzei zvaiti zvepafoni koma makuzoonera nechini chitorwa mafoto pakutorwa kwaita foto iyi uyu akatotaura kuti ngatitorwe foto saka ngatitorwe foto ndakutorwa foto akati ndatumwanani nemurume wangu imeme makabva munazvibvuma izvi ndakazoona kuti zvinogumira umwe munhu wamakaudza kuti murume wangu ane dhiri raari kuronga rekuti nditorwe foto saka ndakutorwa kuti ndizoona kuti zvinofamba sei ndiyani aiwa kove kuukama kwemurume ana tete vana mbuya vanake saka makazoona here kuti zvinoguma sei tionei mameseji acho amaifambidzana nawo pafoni akaendamo nani mayazviitirechi kakumbira dare kana paine zvamuda kuzomubvunza mameseji anga ari foni nemudzimai saka akaactivita foni ndinayo asi takanga takachinjana mafoni ndoba ndakaona mameseji saka vaisaka ndaforward foni kwangu ndotanga ifoni yangu ayasina kugara. Besides ma-text messages, pane chimwe here chamakabata futi chinopangidza kuti vanhu havaifambidzana foto iyoyo. Okay. Ko zvimwewo zvisiri foto ndiki kutanga here kuti mudzimai wanyu anga achiita zvinhu zvakadai kana kuti pane pamwe kuti paakambochiita ndinofungidzira kuti anga achizviita asi mukana wandakazokwanisa kuwana kuzvibata chaivo zvati hanziwo neumwe mukadzi wawanga uchida kuti iise pamba uchidzinga kuchokwadi manyepo tangamisa mumwe mudzimai angavapo asi mutsika nemunhu wedu kana ndichinge ndada kuroora ndinotera nzira chaiyo kuti iri mutsika nemunhu uyezve hapana mudzimai anouya kuzogamusha umwe mukadzi fanika yedu kuti tinenge takaita kutenga tivakati madzimai saka hapana mudzimai anga achida kuroora wamachida chagare kuti mudzimai anga achitiri kufambirwa kunogara kuroji kana pane here ukama apa vane ruzivo maererano nenyaya vanoda kupupura zvavanoziva ndiwani inoitwa ani taura ndiri muzukuru wasekuru nambuya ndingakupa nyaya yandinazuzi asi ndine zvandida kutaura maringe nenyaya kungati sekuru nambuya vane vari kuti vachiponapona ndakatombodano ndikatobuya ndikambogadzirisa kuti pane nyaya futi zvekuti mbuyazve vane foni yavo ine dzimwewo kuti nyaya dzevarume kusaziva kuti ndo ava here kana kuti aitiwomochi aitiwomoko tikasiya tagadzirisa nyaya tikafunga kuti zichadi pakanogadzirisa nyaya yacho iyoyo wakadwa kuti kudi ndiyani aendanana nambuya mbuya havana kuzotaura havo because mameseji kuti asi kuoneka kuzifoni yayasheda screen ivo ndikazovabvunza wachikonzero vakati sekuru mungani wazvisiri kuita zvakanaka ndikati ini makambotaurawo nawo ikuva muchivaudzeredza kati handisati havana kuti ndataura navo ini ndikazobvunzawo sekuru vakati aiwa hapana zvakanaka kasotodovani vasingatodiwi vana vasingatodiwavo mbuya tiudze kuti tisiri kufamba zvakanaka mumba wamuchi mubedroom saka chakazoita kuti mudanane naJosiah chii mati aiwa panofanira kuve
chakaita kuti muchiite urongwa hwekufambidzana nezvesaichi. Right. Ndakatotanga kumuzivawo, ndakatoshandisa foto raya ndakaona kuti ndimutsvage ndokutsvagawo vabatsiri vandakaita sematikiti kuti nditokwanisa kuzviziva. Hatonamatinai inonamata ukonamata uye kana achinamata wanamato akamuzvuwa zvake mudzimai wangu kuti ndinogara kumarutivi andarozoziva ndanogara pamuroyo kuti ndatomutsvaga. Adzimai weda kupinda muzvikoro wangu kufambidzana nefoni musingaona nezvamunoona makuonai kufambidzana nefoni kwabva makazobatana makange mazivana sei pamakazobatwa nefoni meni manga maita sei zvanga zvafamba sei amusambomuona pafoto ushamwari hwemurume wenyu vaita mabasa murume wenyu ari kuramba vanosiyana siyana kusvika kuna Josaya ushamwari hwenyu mungabatsirana muchiti munonamata mese munoti kusorera kuti mudzinge mudzimai ane vana vatatu akukamba mukatotenda kuti shamwari batsire kudzinga Pada waktu pada baik tu, waktu itu cuma just bosan. Baca web kemana? Dah suruh jadi, dah suruh jadi ini itu kawan. Dah suruh jadi, pasti nama cuma jadi itu dah ada bukan sini. Dah suruh pasti nama jadi, cuma juga sendiri lah. Sendiri orang tu suara tu sih. Tahu itu apa faham cara ni? Mana suruh jadi, faham belum? Ini jago cara cara. Nomutwako kutangwa munhu wazorangara kuti chirama taisa kutendera wangotangwa fara mutsvaro andakabvunza banangu yavo pamwoyo wenyu chinonzi danana hatimunoziva saka mwoyo wenyu waitsva kune vamwe vanhu vavanongoda wepafoni vagozoita vamwe vasiri wepafoni chinonzi danana munoziva ati mune mhuri here navapa saka chinonzi danana hatimunoziva saka ndopanatoda kuti tibvunze kuti yatsonzwisisa pamwoyo wenyu kune kudanana ngokuti ndinoda munhu wechokwadi ndikozoita mumwe wepafoni mwoyo wenyu unomboita seya mwoyo mwenyu ndobe kouyu Alright, zvakanaka regai tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei kurwara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Vabereki vapeshenzi vari pano here? Hama dziri ku amai vabereki vakwana vakafaisa hapasina hama here dziripo vari kumira sapamba kana kuti vari kumira samai. Hauna hama pasi pezuva vari kuti vagara mekwedu iwe munashi vabereki vari kuti vabereki vangu nana sekuru vana baba vangu nina baba vangu vatumamugaro saka ndakazokumbira muzukuru kuti auye abereki. Okay. Makawanana here pachivanhu pedu kana kuti muchato wekuromajasi pachivanhu ndakatongodzisawo pfuma kunyange kuroora zvako kusingaperi asi ndakabvisawo. gara zviya mati mune mhuri yakura sei? Tine vana Mwana wekutanga ane makore mangani? mwana wekutanga ane makore 15, Ane 15. wechipiri ane 13, wekupedzisira ane 17. Mukuwo muwanano yenyu
munongosangana here nedambudziko rakadai? Ndanga ndisati mambo wangu zvakatotanga ipapo kwandakatosangana nazvo. Ini ndichitobvunza mudzimai akatondikumbira kuita hameno mhepo ranga yandigara murume wangu handizivi kuti chii chachandipinda. Ndanzwa uyu chikomba chichiti chakamboita basa kumba kwako. Pamwe pangu haatopazivi kana kuti atsananguri pamwe pangu pakamira semubvunzi tingatsananguri kana achiziva pamwe pangu. Haatozivi pamwe Haatoziva pamwe. Ndanzwa zvakare achiti munopinda sangano rimwe chete. Ini handipinde sangano rimwe chete naye, asi kuti munhu akangonzwawo zvake nekuti ndakatotaurawo kumba kwake chitori. Iwe mudzimai unopinda sangano rimwe chete nemurume wako ichechipi? Uyu unoziva kuti anopinda chechipi? Anopinda John Masoro. Akambokubatsira here? Makazivana sei naye? Tiri murume wako akakuintrodusa. Uyu murume wako anoti haazive murume. Alright, makazivana sei nemurume wako? Waita basa rei? Vai vakei? Right, pane here imba yevakwa nemurume wako iwewe? Ndivana ndikupindira mambo wangu. Imba iripo yedhidhari toivaka andoripo asati atopedza basa. Hameno kuti kufurirana kwavo mambo maneighbors andigere navo anotoziva nemunhu anovaka imba yavo. Uyu murume handinoziva. Haiwe mudzimai, chii chingaite kuti tambise nguva yadaro chinyepera murume wekuti anoshandisa bhirida? Saka yakavakwa uyo asipere murume wako, iwe ndowaivakisa here? Saka tomuchiita kangano. ndakangobvunza kuti makaziva makaziva sei murume anotora here munokuitira makaita sekuti vanzi tinimuzuza nokutadza nokuti makaziva komba tiri murume kuda kuti pakapa right murume nhungu aita basa murume kuti aziuta kuitwa Right, amai hatidi kuti mutambise nguva yedaro handiti. Right. Tichakumbira vese mumbobuda panze. Saka rinombosara richikurukuta. Kana mubuda panze kwenguva diki diki munodaidzwa. Uri mudzimai here? Ari pano? Ari? Okay, ndimi mai Maibhamu, mune ruzivo here nenyaya yanga ichiitika? Kana kuti pane zvamakambobata here? Kana kuti mune karuzivo kamunako panyaya iri kuitika? Inako handina chandakabata kusvika ndazoona ava vakuuya. Vakatotifonera ndaenda kuchikoro kwemwana. Vakati tiripamba peni. Tikati aina handiko ndaenda kuchikoro kwemwana. Tikanzi ndatsvaga baba. Tikuda kuti vatitiro basi. Tikati handiko tikatakuwa nhamba dzenyu nemunin'ina wenyu chimirai ikoko ndekuzokutorai. Vakati yazvishuwa vakati pika nemota panyamado. Vandatoya kuda. Tikasvika pamavhu handiti murume wenyu mukamuona pafoto munomuziva here? Ndikati iye anoziva. Ndikaratidza ziva murume wangu here. Vabva vatobudisa foni vavandiratidza foto ranga madzimambo aina madzimai avo vakatobatana paya. Ndikati azvochokwadi uri murume wangu. Avo ndipo vakati uri murume wenyu. Ndikati iye zvikanzi haina isi ndikazvaa zvakatondishamisawo kunzwa zvakadaro. Saka vakazonditi toda kutaura navo zvakanaka madzibaba chivafonera ine kuti isusu vakatibhuroka. Ndakatotuma mwana akapfeka airtime. Okay, uchiri ipapo. What is zera kundiana? Inini? Yeah. Ini ndonzi Fine Goroma. Right. Uyu, unomuziva here? Fine Goroma. Gonome. Gonome. Eh. Okay.
Uyu murume unomuziva here? Handitombomuzivai. Nani wazvinzi munopinda sangano rimwe chete? Hatipinde chese. Ko mudzimai wavo? Handitombomuzivai. Hautombomuziva kuti akamuona izvozvo? Ndatangamuona pafoto ipapo. Vandazongoenda kumba kwavo ndichida kutonoonwa handana chandakataura naye vakambokumba vatotiza. Akatiza ndiani? Iwo madzimai avo. Ndopandakatanga kutoona ofesi yavo ndamboiona pafoto ndakazoiona ndatombosvika pamba pavo ndida kutongonovaonawo zvangu. Vakabva vatiza ndana chandakataura navo. Iwe Patience, waiziva here kuti Josiah ane mudzimai? Mukudanana kwamaita kwenguva yakareba, ndokunga makatidana kwenguva yakati rebei, zvekuti maifanira kuzvibata kuti munhu andiri kutamba naye kana kuti munhu andiri kudanana naye ane mudzimai wake. Waitomuziva here mudzimai? Wakambomuona? Sei waita chinhu chakadaro kuti unoziva kuti murume uyu ane mudzimai wake? Waitei chinhu chinorwadzisa kudaro? Iwe unoda kuzviitirwawo here zvakadaro? Isinei daro, mutombo watinawo pano watichaverenga pano unofanira kuti uitike saizvo. Isu hatikurudzire pachivanhu pedu kuti mudzimai wemunhu abude aende kugomba kumukadzi kana kuti murume wemunhu aende kugomba kumukadzi. Hazvikurudzirwa. Munhu kana afunga kuti azvibarika anobuda pachena, kwete kutora madzimai evanhu kana kutora varume vevanhu. Handiti murume wemunhu haabatwi. Iwe musikana Patience, murume wemunhu haabatwi. Handiti mudzimai wemunhu zvakare adini haabatwi. Ende wakaita chinhu chakaipa utsinye hwawakaita hwekuti uri kuziva kuti Josiah ane mudzimai wake, iwo waakuda kuenda ipapo. Wese wofu une murume wako uri kusiya murume kumba uchinopindira pane imwe. Saka iko zvino tichaverenga zviri pano, mutombo wataiwana sedari pano. Machaini mambo pamusoro dare rasvika pamutongo wekuti imhosva kudanana nemukadzi kana kuti nemurume wemunhu. Nekuda kwaizvozvo Josiah Bhamu uchasungirwa kuti uripe mombe 2 kana kuti $700 kuna Munashe nemachena by 15 December 2023. Ukaregera kudaro richatora mamwe 5. Pamwe chete ipapo Patience uri kunzi nedare uripe mudzimai waJosiah mombe imwe chete kana kuti $350 by 15 December 2023. Ukaregera kudaro dare richatora mamwe 5. Mambo kana wataura mune chemo dzenda kuofisi yavo kwanzo